yeZimbabwe, kwazwai vemakore. I hope you had a wonderful weekend. Aiwatadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Nyaya yekutanga ndakaikutumirwa nemukomana ari kuti ane 19 years asi ari kuti iye akabata mushomba akanoromba ane 17. It was hard for me to believe, but regai chingoverenga nyaya yachona. Makadi itete ini ndiri mukomana ane 19 years dzekuberekwa uye muri sei ana moms nana mudhara wepachannel ino. Zita muchangonditi D. Ndauyawo neconfession yangu yekuromba ndine makore 17. Ko maida kuti ndigoita sei tete? Ko anti mazuva ano Satan ndiye akupa vanhu mabasa zvamanje tete ama 2K tisi kutonga parare nemacruiser man uye neidzo mota bishi. Ini tete kutora chokwadi handina kuromba nekuda kwekuudzirwa nemunhu, asi ndakazviita nekuda kwangu ndisingazivi kuti ndichazochema pamberi apo nekuda kwemari. So ini tete kumusha kwandakaberekwa kugokwe. Mukuberekwa takaberekwa tiri 5, 2 boys and 3 girls. Both parents vapenyu uye up to this day vachiri vapenyu, all of them nemasibling angu. Ndakaberekwa ndine twin brother yangu uye up to this day ndakamuvenga, to tell you the truth tete. Handinambobvira ndakamufarira uye he feels the same kwaari. Takavengana zvekuti takapikirana kuti one wedu akafa hapana anoenda kurufu kweumwe, same as vana vatichaita havaonani. Vabereki vedu vaizama nepese pavanokwanisa kuti tiwirirana, asi zvakaramba. Uye kuzvikoro taitoenda zvakasiyana nenhau yekuti vabereki vainyara kuti vanhu vanozoti kudii. Chero nehama dzedu dzaitoshaya kuti dzotibatanidza sei nekuti hatred yacho yakanyanyisa. So fast forward tete pakunyora form 4 tese takapasa. To make it worse tete, tese takabuda ne6 subjects dzakakwana zvakatishamisa. Chero nekuprimary takabuda nemasame results of each zvakandirwadza. Kutaura chokwadi handina kuzoda kuendera mberi nechikoro, asi mumwe wangu akaendera hake. Even baba vakabva vamira zvekundipa mari, to the extent yekuti ndakazama kutsvaka basa asi ndakarishaya. So one day ndiri paYouTube ndichizvivaraidza hangu sezvo ndanga ndisina zvekuita, ndopandakasangana neimwe vhidhiyo ren'anga yaizviti inorombesa uye ichipa pfuma isina ropa ichigara kupinga. So fast forward ndakasvika kumba kwasekuru ava, of which pamba pavo paive very simple zvekuti zvakandishamisa kuti ivo vanoitisa vanhu mari asi vachigara pamba panomakisa kudaro. Ini ndini ndaingova the youngest person ainge aripo. Pane vanhu vaida kubatsirwa nasekuru zvekuti ndainzwa kunyara hard, asi semunhu aiziva zvaainge afambira ndakangozvishingisawo semunhu rume. Tiri palaini rekupinda mumatare, pana mai vakangonditarisa ndokutaura kuti zvakaoma mufunge muchiona vechidiki vakuromba nezera iri nyika yakutoguma vachingosekenyeka kunge pambi yabva kuEpworth. I'm sure kuti vanga vatofambirawo zvechure kwete zvishuni. Anyway, vaitaura mukadzi ainge ari pedyo navo. Ndakangovataurira nechepanzeve kuti moms, ndokuitai rafu dzikamai. Nguva yakasvika ndokubva ndapinda. Sekuru vakati wavenge muzukuru, ndikati ndainge ndavinga mari isingaperi uye isiri yeropa. Ndokubva vati hausi wakurumidza here? Ndikabva ndavati sekuru, mari haina zera. Kana maona ini maona mari, kana maona mari maona ini. Vakangoti zvakanaka muzukuru, ndokubva vaenda panze. Pasina nguva vakabva vadzoka vakabata jongwe dema rainge rine zvuma zvemakala akasiyana muhuro maro, uye vakabata chiguri chechibage nejira tsvuku. Vakariwaridza pasi ndokunditi nditaure zvese zvandaida kuita ndakabata jira iri. Ndapedza vakabva vanditi ndikurure nhumbi dzese dzandainge ndakapfeka. Ndakamboda kuramba asi vakanditi there is no turning back, ukasadaro unofira mahara usina kana chauinacho. Ndokubva ndakurura hembe. Vakabva tora kamwe kahari kadiki ndokunditi nditambise nhengo yangu. Ndakatarisa jongwe riya kusvikira ndarasira mbeu yangu muhari. Ndakabva ndaita sokudaro. Vakabva vanditi ndichinokora chibage chiya ndokanda pajira tsvuku riya. Ndakaita zvavakataura. Jongwe riya rakatanga kudya chibage chiya, asi I was unlucky, rakangodya 4 zvibage ndokubva radzipwa ndiye Sarai. Tete, panguva iyi I don't know what was going on. Sekuru vakaratidza kubatikana ndokubva vati muzukuru, chibage chadyiwa apa ndomakore auchararama pasi pano.
uchiita mari wozofa, asi uchaita mari yakawanda nemari yausina zera nayo uye yausina kubudira ziya, asi mhiko dzako hauchafa wakasiya mwana pasi pano, zvakare nekusarara nemunhukadzi, asi uchazvifadza nemaoko ako. Uye ukangoroora mukadzi -1 ye pamakore ako ekurarama. Ndakamboda kuchema, vakanditendeka netsvimbo yavo, vakati unosvibisa matare angu, muno hamuchemewe, hanti wati wazvipira kuti uite mari, so usandinetsa. Ndopavakabva vandipa hari iya, vakati paunoita chimhandara maoko unofanira kurasa urume hwako muhari iyi, no matter what happens. Ndokunditi chienda. Pandakasvika kumba ndakazvikira murume wangu, handina kurara ndichemera pasi kuti my family vasandidzwa, kusvika musodzi isachabudi. Dei ndakaziva haitungamiriri Satani hapi chemara. Ndakazvishingisa hangu kuita hangu zvandainge ndaudzwa nasekuru kana kuti Judas Iscariot, nekuti ndainge ndatambwa yandisina zera nayo pamusana pekuda mari too fast, ndichitadza kumirira nguva yaMwari. Pasina mazuva 5 ndakanotarisa hari iya yandainge ndaisa pasi pemubhedha, ndokuona makazara mabreak ema-US ega ega. Ndakavhunduka ndokufonera sekuru, vakati idya mari muzukuru, sezvo usina nguva refu pasi pano. So sekuru vakazviona zviri recommended kundireminda mashoko anorambwa nemwoyo wangu. Ndakangozviti chikuru kufema ndokutanga kuiverenga, ndakatadza kuipedza. The first thing chandakaita kutenga imba yaikost up to $30,000 latest car for the first time tete. Ndakatombokangamwa nhamo dzangu, and mari up to this day haina kupera, inongomuka yakazara mari. Asi wekudya naye kusara kwevamwe vana 6 vakafirwa nemabereki vandinosapota neschool fees nestationary nechikafu. Tora chokwadi tete, ndaneta nechimhandara maoko. This life is not easy. Nemaslay queen andinoona kumabhawo embinga, vamwe vacho ndo vanozama kunditaudza nekundiaktera, asi I don't pay attention kwavari. Vashandi ndinawo, dzimba, mari ndinadzo, nematipa uye nemaloda nematraka andinohaisa, asi zvese izvi zvichaparara tete. So chandiudza pano pachano yenyu ndikutsvagawo someone anokwanisa kundibatsira ndibvise uromba uyu. I'm ready to pay any amount. Chero akati akuda makombi anotaura nhamba yada, cause what matters here upenyu hwangu. Hama dzangu dzinongofungidzira kuti ndiri kungwafa. Iko zvino tete nangosara negore rimwe chete, apa I'm just 19. Apa sekuru ava ndakuvarota everyday kuhope. Sekuru ava ndavakuvarota everyday, vachiti nguva yakukwana yawakadya mari yangu ndakuda muripo, vachireva upenyu hwangu. Ndikufunga hangu kutenga pfuti ndozvipfuura hangu, nekuti ndapererwa ndikuda help iri serious. Kana hope hadzichauyi kunoedza ndakagara, mutwini wangu uya ari kuuniversity, help me. Ndoita say thank you kune vachabatsira. Right, mukomana uyu akanyora tsamba yake neFriday Saturday I think. Ndobva ndamubvunza kuti saka why do you hate your brother? Unomuvengerei zvikaita takakura tichivengana vele kubva kudhara. Akambondibaya nebanga here pamaoko kana kuti pai, I don't know. But basically ndo nyaya yacho iripo. Handizivi hangu kana muchida kutaura naye kuti munzwe nyaya yake. Phone number yake iripo pano, bozi iwo ari kuda munhu wekutaura naye. But chandingangotaura kuna Haidhi ndechekuti kana kuri bhozi inini ndiri kufunga kuti 19-year-old patorai tongoti zviro ndizvo zvakaitika, kana kuri kuti ndizvo zvechokwadi zvamuri kurevesa chaiko chaiko nemwoyo wenyu wose, kuuya kuna Jesu ndokuri nani. Ndo zvandingangotaura, kudzorera zvinhu zvose hari nechichi, because right now munhu kana akatora ne17 18 19 apwa 4 years anditi 17 to 18 18 to 19 19 to 20 20 to 21, that's 4 years. Ndo 4 years anditi, I don't know. Saka munongondiudza kuti munofunga kuti kudini nyaya iyi. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Alright guys, muchirangarira nyaya tinotenda musikana akanga achishanda basa rake rakanaka kuZimbabwe, ndokubva ahlerezegwa neumwe mukomana aita zvechimalaita, akaenda naye kuCape Town, akanogara naye mumukuku, angamunyebera kuti awana basa kumurungu. Handi muchairangarira nyaya iyoyo. Alright, takukontinue. So paakaona kuti ndakuenda kumaprazi, akabva atotanga kurega kusiya kana senti tete. It was hard. Ndakazowana basa kune imwe prazi
paiitwa zvokukohwa mablueberry. Kwaiva kurusevha zvekuti 5 hours drive tichienda, taenda nemabhasi toswera tichifamba tichitenha maberries todzoka 5 hours mubhazi. Just imagine, tosvika kumba kuma 12 midnight. Apa ndanga ndiri ndega, quite loneliness, kuneta, stress yeupenyu hwandairarama. One day ndiri kubasa ndakangotanga kunzwa kuda kurutsa, ndikamhanya ndakarutsa zvekuti ndakatonzi chispend half day wakarara umirire vamwe mugoenda kumba. So someone advised me to go buy a pregnancy test. I did, but ndakasvika kumba ndikatesta. I was pregnant. I was shattered kuti nai Mwari, why bring me this blessing panguva yakadai? But by the end of the day, I accepted my pregnancy. I was 17 years. Yes, but because I have a woman's heart, it did not take days for me to accept my pregnancy. Ndoshaya kuti vanobvisa vane moyo yakadii. Back to my story. I informed the guy. Ndakatumira message pa WhatsApp ntiudza mukomana ndikamuti I'm pregnant. Akabva ati okay, ndiani? Imagine tete. Pane hanzvadzi yake yaigara musame area. Ndakamuudza akati siyana naye mozotaura pa weekend. I continued going to work. Weekend yasvika munhu uya akauya. Ndikamuti what was that? Zvikanzi usandinetsa. Kune vamwe 3 vane nhumbu dzangu izvezvi. Tete hamene ushingu hwandaiva nawo. Ndaisambogaya kana kurwadzwa. Chaindirwadza kuti how am I going to continue with my dreams? And how am I going to take care of myself and my babies? So we continued our routine. Iye kumabhazi, ini kumaprazi. Ini life yairema manje ipapo I'm pregnant. Ndoshandira pazuva all day. But mimba yaisanetsa tete. Tete, mimba dzinouya zvakadaro hadzinetsi shem. But I was depressed. Mimba yangu yaane 2 months, one day iri weekend. Takarara kuma 4 a.m. Ndakangonzwa a sharp pain on my lower part pazasi peguvhu. And I felt a warm liquid between my legs. Tete, immediately I knew that something was wrong to my baby. I don't know where I got that instinct. Maybe that's a mother's instinct. I screamed, mwana wangu, nai Mwari, why no? Tete, hanzi nemukomana wakundinyadza achitowedzera kufuga musoro. Can you imagine? Vanhu vema next door mazimba, maClosa nalandlord ndo vakazouya. Mumwe muzimba akandibvunza kuti chii ari panze. Ndikabva ndavati vapinde, vakapwanya door only to find me ndakavata muropa. Dhimoni riya rakarara haro. Ndo vanhu pavakamuitira hasha kwakutanga kurequesta Uber. Our landlord ndiye akazofonera ambulance. Ndikatorwa. My so-called boyfriend akati anoteera neUber. And he didn't. Ndakasvikoiswa pawheelchair. Ndikaita almost 5 hours ndisina kubatsirwa. Ndiri mumarwadzo, ndine nzara. Apa handisi kutonzwa kuda kudya kwacho. Chingadzika here tete. You are a mother, you understand. Ndainzwa imwe pain isingatsananguriki. Apa ndisina someone as support. I wasn't okay mentally, physically, and I was exhausted. I was given 2 options, kugezwa ipapo or kumwa mapills ekugeza chibereko. I chose my pills because I wanted to go home and beat the hell out of my so-called boyfriend Tete. Dai ndakamwanariko, dai ndiri kujere right now. Back to my story. I was discharged. I called my boyfriend only for him to tell him that aenda kubasa kumabhasi. Atuma friend yake kuti ndiendese kumba. Hanzo ndokuona next weekend. Uyo ndiye assistant wa Satan chaiye. Can you imagine? His friend came akandiendesa kumba. I didn't have any money with me since payday kuprazi yanga isati yasvika. So I was broke. Wangu mkomana anakana kubvunza if I needed anything or if I was okay. Yeah, I needed cotton, but I used my old clothes as cotton cause yekugeza chibereko yaive 7 days. Dzakapera nchipfeka madhende. Ndakapora, mukomana haana kudzoka. Akaita 2 weeks asipo hake. When he came, I did not fight him or anything because ndaizopara mhosva. Ndakangomuti we are done and I was serious. Iye kwakuseka hanzi uchiendepi iwe. Hauna kwaunoenda blah blah blah. Ndikamuti it's okay. Uchandiwana ndisipo and it's for good. Thanks for the lessons. Paakadzokera kubasa. I was joking, but I wasn't. I took my money from card rekuprazi. It was 2,000 rand. Ndakandatsvakirwa na next door stay in kumsomalia. Asa handina kunogara kubasa. Mai vaishusha iwawo. I left ndikaenda kune vamwe mainini vangu so ndakavaona pa Facebook. Ndivo vakazonditsvakira.
kwandiri. Ndakawanirwa basa pamaZimbabweans. I did not mention my past. I went there as a 17-year-old girl who's about to turn 18. They liked me because ndinoshanda hangu. Even after all I went through, I humbled myself as their child, and they see me as their child. Ndakadzidza kunamata. Tinoenda every Sunday kuchurch. I sing, praise and worship, and I have my own bedroom. Tete, if I am a good cook, if I was near you, ndaimbokubikira dinner. I went back to school. My boss angu akabvuma kuti kana ndikawana mari ndoshanda ndichienda kuchikoro from their house. But ndaona zvakanaka kuti ndiite course yekuita professional chef. Ndowana basa rine pay iri nani. Ndozozvibhadhara fees yangu chikoro ndakapera form 2. I want to continue ndigoenda university. I want to study social work. I'm not asking you to help me. I'm living my life and problems are normal. So I believe God will help me. When the right time comes, I'm happy with my ordinary life. I enjoy cooking, Tete. I always light up when I get into a kitchen. I feel at home and I learn every day. I'm very passionate about cooking. Even if there's someone who's a foodie, I'm happy to, as long as I'm in Cape Town. Sorry, I'm out of line. Thank you, Tete. Last thing is my prayers were answered. It's all he's doing. It's been 2.5 years after that horrible year of my life. I've regained myself and I'm back to dreaming big again. I can see a bright future ahead. Nofunga, you heard me pako. I'm okay, Tete. Glory be to God. I'm learning more, getting closer to him every day. Thank you, Tete. Those are a lot here. Sorry, Sanyaya. A word to my fellow women. Dananai, but don't overshare kuza mukoma na kuti ndakafirwa. Handina nondida. Nozo regreta. Hear me. Dakashona. And I experienced it, Tete. I chose myself. I don't put any man pambere. I'm going to work hard and be wealthy. And I'll never take any man's shit. Sorry for the language. The reason I mentioned our society is because I want to speak to mothers, aunties, and older women. Instead of spending years teaching young girls how to please men, can we also teach them how to pray, how to trust in God, how to recognize my red flags, and also protect her, and how to say no when something is wrong? The lessons about marriage can be taught when someone is actually preparing marriage. But when girls are still young, they also need guidance about self-worth, faith, wisdom, and health relationships. Those lessons would have helped me much more at 14 or 15 than being taught how to keep a man happy. Ndichauya nedzimwe nyaya. She's a very good storyteller, and also my paragraphs, my full stop, punctuation. Thank you so much, Tinotenda, for taking your time to write to us. Tazvinzura toga kana tichinyora nyaya, guys, ngatidzidzei kuita punctuate so that hatiti zimu raba nyangwe ini pakuverenga ndosvika pakushauti ko tiri kumbobvepi tiri kuendepi chero ini wacho ndinisa chambozvizi kuti ndigara zviya ndonzani ndiripi, So let's just make my life easier. Munonyora muisa paragraph anditi tobva taenda takadaro, right? Hello Tete, muri same. Zvinhu zvacho ndinosinzwa muchiti vakadzi tiri kugarira dzimba dzatisingadiwe nevarume nekuda kwevanhu kuti vanozoti kudii chii community. But as for me, haisiyo nyaya, handitorina basa nevanhu zvangu, but nyaya ndeyekuti ndinotangira papi, vana vanosara nani kana ndikanotsvaka basa ini ndinodisa vana vangu zvekuti akangoita 2 minutes asipo ndotomudana nawo. One wacho ari kuenda kuchikoro, umwe ndinayo. Zvekusira mwana wangu mumunhu handisati ndakugona. Zvanhasi, call me my boys. Ndine pandakatizira ndichibva kuhouse girl kuya kwandaishanda. Ndakasvika murume wangu ane mwana wake, but mwana uyu aigara nambuya vake, mai vababa. Ndakatizira ndine 17 years. Ndakaita mimba kwakupona mwana wangu mukomana. Ndichibva mukupona yaiva holiday ichipera ndakanotora mwana wemurume ndikati ngauye azoenda kuchikoro cause anga ambomira
baba vacho pavaenda kubasa mwana aisara ega vachidzoka usiku. So makurokoza anodzoka chero nguvai. Ndozvakazoita kuti aende kuna mbuya vake. Akauya mwana kwakutora mari yandaive ndinayo ndikatenga full uniform kwakumutangidza ECD. Anga ane 6 years. Takagara tete tichitotsiura mwana semwana. Akanga agara asina mai, aingoitawo musikanzwa. Saka ini ndaiti ndikamugesa ndoti chigara mumba uone TV. Zvichitobuda ipapo kikiki. Aiva mwana, it's fine. Nyaya takatanga baba vacho voti ndikati kumwana iwe unosvibisa ndotora kashamu ndorova. Kana upopotera mwana zviya uchingovhundutsira wainzwa baba vacho hey, stepmother watotanga. So mwana uyu achafa nekutukwa pano. Indoti naimi mwana ndingangogara naye ndisingamutsiuri here. Vaizonyarara ipapo vozoti vamwadoro tete ndairara ndakagara ndichifunga kuti nechandanga ndomutorera kuna mbuya vake. Mai vake hanzi vakangoenda kwakumusiya meno. Saka ndakashinga tete. Ndaiti kuchikoro kwake ndikashaya fees ndainzi nematicha dai ari wenyu wekusvara maimushayira here fees. Apa unenge wangotadza kubhadhara temu iyoyo chete. Tete vanhu ukaita stepmother vanoita kukuvhima chaiko. Baba vacho vakauya vakadha kwakutanga upopota tete unobata mwana wangu rapo unozodii tete. Ini pandakatora mwana kuna mbuya vake ndakamuti mwanangu ndini mai vako ndadzoka handetogara kumba unopinda chikoro. Saka anga asingazivi kuti handisi mai vake. Saka musi wakauya baba vake vachipopota mwana akanzwa baba vake vachiti mastepmother mubati vana vevarume zvakanaka. Kubva musi uyu mwana akatanga kuita senga nemamhepo. Musikanzwa yacho yakawanda kubva kuruwa vamwe kutondipindura ini achindituka. One day grade 2 akatanga kuti ukati wachamasocks wabva kuchikoro aingobuda mumba hauchatomoni otiza ondotamba kure nekwatogara ozoti kwasviba oenda mukombori oti ndadzingwa kumba. Ndakaviwa nebhusu namama vati enda unotsvaka mai vako. Vanhu vaibva vaziva baba vake vovafonera mwana wenyu ari kuno uyai voinda paya vabva kubasa. Ini uko ndiri bhizi kumutsvagawo. Musi wekutanga kwava kuma9 vakabva vauya naye zvikanzi maimi uyai kobvigweni. Pamba ndechitomirira mwana kuti avati ndakaenda kwaugariswa pasi mwana kwakunzi gara apa baba vacho kwakuti taura zvawatizira pano. Otanga kudonongodza tete. Ndakarohwa manzwa ndairohwa nchinzi stepmother iwowo ndoda kuhupedza nemwoyo wakasviba wakazodai. Ndaizovata na4 am ndichingochema iye nemwana wake vanenge varara zvavo. No stress, no what. Vatete, ndaiva muhondo everyday. Ukangomutuma, aitiza. Suwa anotiza. Ndaitoza kuti ndotouya njirohwa tete. Hama dzangu, kana one wandakaudza izvi. Zvekuti tinenge tichida kuti varume vedu vaone kwese vanhu kwavo kumhuri dzedu. Mai vangu vaiti mwana wangu agere. Unenge usingadi kuti mai vaite BP. Ndairohwa tete. Apa ndiri munhu mutsvuku. Ndaita pepo ndichidhindwa musoro kuzvimba chaiko. Ndakarumura mwana wandaimwisa ndakamuendesa kwamai vangu. Ndakadzoka kuwana baba vekwangu vanyenga zvavo. Ini pakutanga handina chandaiziva. Ndakati ndapedza vhiki ndabva kumusha. Baba vemwana vaingoti foni pavari ndo pairi. Madays aya vaita zvimari. Umwe musi takati tichitaura nyaya takatogara tichiona TV. Paitova nasekuru vacho ndoona munhu ari bhizi nefoni. Ndikabvunza ndikati kwakanaka here kutadza kutaura nevamwe muri pafoni amunhuzivi ari bhizi. Ndakangosimuka ndobva ndabvuta foni kunodai vari kutotaura negirlfriend. Indakangoti awo kwakuvadzosera foni yavo ndobva ndanyarara. Next panga pana sekuru baba boys mazuva aya vairara kuma12 okuma2 am vachiti ndikuona TV handina hope. Saka iniwo musi uyu handina kurara ndakanyepera kurara kusvika varara. Apa shasha yange yambomwa. Saka ndakamuka ndikatora foni ndikafuga musoro kwakuvhura foni unonzwa seunotsva tete. Ndakadikitira ndikati pano hapatodi kudikitira. Ndakatora nhamba dzamugirlfriend vaya kwakuisa mangu mufoni kwakuti mangwana baba boys vaenda kubasa kwakufonera sisi vaya. Vakati handimzivi munhu iyeye. Ndobva ndamubvunza kwaanogara akaramba kutaura. Kwakubva ndaenda kuapp kwakundovhura profile wanikwe ndomuziva. Anotengesa kumashop kwandositoti wandinositenga. Ndakabva ndamuisira screenshot ndikati hausi here uyu kwakunyara. Izvo vaitotaura nababa boys kuti tabatwa. Ndakagesa kwakuenda kumashop kuya. Ndikati sisi ndokumbirawo musiyane nemurume wangu.
akati yeye akanditi hana mukadzi hana mwana anotoda kundirora. Ndikati murume wangu ane vana 2 vake futi kana musingazivi. Saka ndakabva ndagara mushopu muya kusvika baba boys vadzoka. Vakati vachiburuka pamota kwakutonanga mushopu memusikana waniko ndirimo zvikanzi mukutsvaka iko kuno. Ndikati ndauya kuzotora mainini. Munhu akasvoda kwakukumbira uregerero. Ndakazoti ndagara kwakutaura nemusikana uya akanditi mother baba boys vane mari vanouya kuno vachiita kuwadza $20 pasi doro vachitengera vanhu. Ndakatoona kuti ndouya nayo kumba kuchinzi nhasi ndawana mari ichange inenge yatosara kumashopu kwavanenge vachifadaya zvavo. Ndakazoudza hama dzavo kwakuzosiyana nemusikana akadzingwa basa kwakuenda. Takasara zvikaita sezvavanani, but nyaya yekuti ndiri stepmother haina kupera. Iniwo ndakati kuti ndivenge mwana isingamudzidzisi basa hazviiti. Ndikakuudzai tete mwana aipisika nechikorobho tishu riripo munoti ndinonyepa. One day yaiva Friday, mwana akabuda nepawindo manheru atodya. Ndikati chienda kunorara, baba vacho vanga vasati vadzoka. Iye akasvika murumu make kwakubuda nepawindo kwakuenda panext paiva nemafriends ake kwakunopinda mba hanzi ndanzi namama ndizotamba. Baba vake vakadzoka kwakuwana mwana hamo mumba. Ndakabuda ndikanotsvaka ndikamuwana. Zvikanzi mama vanditi buda muno unotsvaka mai vako. Saka ndakabva ndaenda panext door ndikati baba boys handei panext munonzwa kuti asvika achiti kudii. Takaenda zvikanzi mwana ati ndauya kuzotamba. Handina hope mama varara hanzi tamba hako wozoenda kuma8. Zvikanzi baba boys alright. Takadzoka mumba medu kwakutonopakura sadza ndipe habhika. Zvikanzi unotofunga kuti ndiri benzi rako. Wadzinga mwana wangu pano pamba pake. Ndakarohwa tete. Apa ndakanga ndava nemimba yechi2. Mangwana makuseni baba boys vakanditi ndoda kuenda kutown. Saka mwana aizvinzwa. Saka vasati vabuda vakapinda mutoilet. Mwana kwakufunga kuti baba vatoenda. Akabva abuda mumba inde aitowacha seri kweimba. Baba boys vakabuda mutoilet kwakuona mwana achitsara kumhanya achibva pamba achitiza. Vakamudana akaramba achienda. Vakatoenda kwavaienda kwakudzoka manheru mwana asati adzoka. Inde akatoti handitsvaki ndaneta nemimba nemwana ne2 years. Kana baba boys vakadzoka wane mwana hapo kwakutsvaka usiku kwakumwana kure nekwataigara. Vamwana vakati nhasi watiza ndiripo. Wafunga ndabuda watizei. Mwana akabva anyarara. Vakabvunza vanhu vepamba paiva. Vakati mwana wenyu ati ndogara nastepmother saka vandidzinga hanzi handina chikafu chako pano. Saka baba boys vakabva vafunga vakati mwana abva ndiripo ndindatomona achitiza hana mumbotaura namai vacho. Ii tete hanzi mwana akarohwa. Ipapo kwakuya naye kumba. Vachisvika ndakatoti nhasi ndorohwa futi. Vakabva vatanga kukumbira uregerero vakati hei ndaisaziva kuti mwana uyu anonyepa so. Vakasimuka nehasa vachida kurova mwana. Ndikati bodo rova ini semazuva ose. Kubva that day mwana akaita kwai. Ndakatanga kumudzidzisa kugeza ega, kuwacha, kutsvaira, kushaina, kusuka. Iye zvino ari grade 5. Hana chaasingagoni mukomana but anosuka anowacha uniform not always but pakati pewiki. Ndozotora ndowacha. Chandaingoda ndezvekuti adzidze basa. Kwete kuti andiitire. Ini basa rangu ndozviitira ndoga. Right now anototi ndikafamba baba vake vasipo vari kubasa. Vanotowana asuka awacha uniform atotsvaira mumba. Vakazonditenda baba boys but tete you know my problems haperi mumba. Stepmother ndakapona uko. Zvakaoma hazvo. I don't want to lie. She's just a 22-year-old. Wosvika hapana. The most difficult thing is kuroorwa nemurume ane mwana wake. A few years ago I was talking to my sister ndichiti iwo kana uri musikana. Anditi kana uri musikana ukaroorwa nemurume ane mwana wake ndokuudzai matambudziko haaperi. Handiti because tiri kuti isusu kana tichienda kunotamba bhora izvezvi World Cup South Africa neCzech zviri kutamba kodonzi bhora richitanga Czech ine 2 imi South Africa mune 0 ndozvitoripo. How ko ndozvitoripo tiri kutotanga South Africa Czech itori ne2 South Africa itori ne0 ndozvitoripo. Ukangona bhora rangotanga rakadaro zvadodhakwa. Zvino kuti pane umwe ari paadvantage pane umwe ari padisadvantage. It's either iwewe semukadzi asina mwana uchaabhusiwa uchinzi uri kurova mwana wangu une stepmother mukati mako. Whatever you say no one will listen. Why? Because takato stereotype stepmother ose muri evil. Ndozvatakangozviudza. That's what we told ourselves. We told ourselves kuti stepmother vanhu vari evil. Saka chero ukada kuti mwana adai because you're uri stepmother
hauwini because uri stepmother. Handiti saka I'm saying kwauriwe musikana it's a disadvantage yekuti uroorwe nemunhu agara ane vana vake because iwe wakadohliwa kare. Kana kuti wozveshuwa newe uchasvika ugovenga mwana, kana kuti uchasvika vana amweni natezvara vagoti uyu murooro akaipa, iwe uchida mwana murume achosiyasa makamera unozoona kuti iwe abuse vana, but murume but vabereki vanenge vachiti chii, vanenge vachiti mukadzi wako akaipa fani. So kuti tikuavoida zvese izvi ka ngatingogarai tangoyu kana muchiroora naye kwai don't be equally or unequally yoked, I don't know, dongi nemombe. Kana riri dongi ngaringogara riri dongi nedongi zvingopera zvakadaro, right? Nyaya dzedu dzakawanda muzuva ranhasi asi but rangu ndora actually don't understand kuti why kamera yangu isiri kurumudza kuzara, inozara but inokurumudza kupera moto handisi kuziva what to say. Hi auntie, please hide. I have been following you nichinzwa nyaya dzenyu almost every day nichigeza nichitsvaira. I need your help. My mom and my dad have been married for the past 34 years. First born mukomana ane 33, second born nakashaya, third ndini, I'm 24 and I'm married. Then my young sister is 14. Takakura normal life. Taingoona mama nadedi vachirwa tisinganzwisi cause yangu. Ndakuzveform 4 ndopandakatanga kunyatsoona kuti my dad is abusive and I asked my mom, vakati ndakagarira inini vaingorohwa. He buys groceries every 3 months but unopiwa shoma, rikapera mwedzi usati wapera unonzi replacer, siya ririmo nderangu. Zvese zviri papa ndezvavo, havabvunzi kana kudii kana kuita project kana chii. Mama wakambostroka and you could go to work vachindisiya navo. Dzamara vazoda kurohwa nehama dzamama and up to now ana sekuru nana mainini havachade kuonekwa kumba kwedu, havadi vaenze. And my mom is now not okay physically, mentally. Zvese mukutaura mavo munotonzwa kuti she's not okay. We've been praying, going kunobatsirwa zvinongonzi mhepo, tanzwa kuenda kana kuchivanhu mari ichipera tisingawane help. We have been kuma courts and nothing is working tete. Brother yangu ikungodzungaira, hana chaanobata chinofamba. Ini ndiri nditori nani, but I and my husband zvinosvika pakutiremera cause havapiwe mari. Havadii, zvese unopedzera wakuita kuvaisira gasi, zvese ivo dhedhi vachingopopota. Mama nezuro ndakaenda ikoko vakangoti mwanangu kana ndafa mosara muchichengetana, asi just know kuti ndauraya nababa venyu, ngozi yacho muchazoitadza. I'm afraid of losing her. I'm also losing myself. Vairohwa vanotukwa zvatoziva, kuswera nenzara zvese vachinzi 2 kg raisi pedze mwedzi. Havatsukunuki baba vedu, sori nekurebesa. I need your help kana pane vanogona kundibetsera. I'm in Harare, right? ID, this situation is a very bad situation because Daddy is an abusive person. I do not want you to waste your time. Mchinda kunuchaka kubatsiko. Murukuno chakara kubatsiro uko nekoko nekoko. Your problem is right in front of you. Your dad is very abusive. Unowana kupi murumba not kwai 2 kg rice guy pedze mwedzi. Murume ndiye anenge anotenga grocery 6 months, ndiye anenge achiziva kuti chingwa chiri pai, sugar iri pai, salt iri pai. Apa mati first born is 33. This is an old couple. Handisi kuziva kuti mama apa vachakagarire. Vati vakagarira ane 14. Aiwa, vanhu mama vanofanira kumbobvisiwa. Nezvaibvisa rega ndikuudze. If you don't want to lose your mom, nezvaibvira matora mama mavaendesa kuna mainini kana kuna sekuru amene kwamunga vaendesa vambobva pakugara nemurume. Because who can stay with a man who's abusive for 34 years? Uchiabuswa nemurume ari narcissistic. This man lacks empathy. Munoziva munhu asingagoni kuhwira the next person tsitsi ndiwe baba. Mukadzi wako oita stroke, havabiki, havaiti sei, he doesn't care. Anoburusa mafuta, everything is about him, everything in the house revolves around him. Chikafu ndechangu, zvese zvivandoi. Itaipe kuti murume wekuti anoti phone ndindakatoitenga, siya hembe dzodzi dzako dzawakadza ndakatenga, ndindakadzitenga, get out of my house. He doesn't care. Heidi, ndoda kuti Google narcissism. Find. Ukaona une murume ari narcissistic nokudza haurege kuita stroke. Unoita stroke because vanhu vari narcissistic, life revolves around them. Azare kuti narcissistic rinobva pana making vekuGreek vaisora vakazvitarisa mvura kudai pakusina mamira. Vaisora vakazvitarisa mvura so vachishamisika kuona. He was obsessed with himself. Pane vanhu vari obsessed with themselves. As long as he's happy, he doesn't care about the next person. Choma makagwara vakarutsa vakadi zvasvitauka pane story yekuti musikana ari kuti ndakasvika pakunda ndiri kubleeda ndiri muropa. Murume akanofunga kumbesa. She has to leave this man. Like you are saying, kuti also you are tired. Yes, you are tired. But to do this for your mom, ngavabe pamurume.
ende vanhu vari narcissistic, one thing about them, don't talk to them. Visa mama munyarare and mind your business and continue with life. Muchaona kuti vachagwadziwa sei. Ndiri mudzimai anogara muno muSouth Africa nemurume wangu nevana vedu 3. Ini ndakatanga kugarisana nemurume wangu ndine 17 years ndisina pamberi, asi ndakanonoka kudzoka kumba ndobva ndatodzingwa. Kubva pandakadzingwa upenyu hwangu hauna kumbobvera wafamba zvakanaka kusvika nhasi uno. Ndakatizira murume wandogara naye, asi ndichamuti John. John anoshanda basa rekudriva matrucks muno muSouth Africa. John akadeedzwa kuno kuti ashande nehama yake, handichatauri zita, kubva mugore ra2010 rakauya. Aitambira mari shoma ndichishingirira ndichimunamatira. Mugore ra2012 John uya ndopaakapuwa truck yekufamba naye nemurungu wake. Pay yakabva yakwira. Zvisinei mari yaitambira ndaive ndisingaizivi mumusoro sekuti tironge tose. Aiti akatambira aibhadhara rent, school fees nekutenga chikafu, hembe otenga ka1 pagore. Ndakaita vana vangu 3, asi ndaigara ndichimuudza maproblems ari mumba achiignore zviya zvekuti haundiudziri ndichatenga kana ndawana mari. Kunoti nditi nditengerewo vabereki vangu chero shangu, aiti mari yacho ukuiona here. Ini mumba anga asingandipi mari, asi mari aigara nayo zvake. Ndakasvika pakubatikana nazvo nekuti John aita zvemagirlfriends, asi ukamuti nyama hamuna, aitenga ayasi. Kurukwa musoro ndotoverenga kuti pagore ndorukwa kangani. Akatombosviki kana ka5. John ainetsa, nanhasi ndichinaye 16 years mumarriage. Ndakambozama kuudza hama dzangu nedzake, asi hapana chakachinja. Kutaura chokwadi pamberi paMwari ndogara ndichiti achachinja, asi munhu haachinji. Mwanasikana wangu paakatenda 4, John akatanga kunetsera mwana wechi4. Ini nekuona kuti umwe mwana ndisina kubvisura rora, ndakaramba ndikamuti bvisawo shoma kumba kwedu. Akutanga kuzvifananza nana boy vekuno vane madzimai avo anomukirawo mapiece job, asi ini hadi kuti ndishande kana kutengesa. Ndakamuti ngatimboendai kudzimba dzavo ivo vanhu vacho timboonoona kuti vanozvifambisa sei. Ndipo pandakanzi shuwa kana wafunga kushanda uchitambira 1.5 buda nevana vako muende uone kuti munorarama kusvika rini nechimari chiduku ichocho. Handina kupikisa, ndakatomuti pakanaka ndikanyarara. Tete marriage yangu inorwadza. Ini ndikakutaurirai kuti 1 pagore vabereki vangu vanogona kutumirwa mari ka1 kana vane emergency iri serious. Ndakanzi baba vako vanoshanda, kwavo kumusha inotumirwa monthly. Apa vakavaka vachiri kungoita maprogress kumusha kwavo, kwangu not even once. Hazvina kuipa. 2, kungoti taakupinda muchando so munhu kamutitengera vana zvinonzi ngavapfeke zvavanazvo. Ndikaudzwa sekudaro ndoti zvakanaka ndonotenga hangu mushonga nevix ndogara ndinazvo. 3, ndikati ndinodawo zvemumba semunhukadzi. Anoti unoda banga unaro, unoda maplates, kana une ekudyira bho, kana ndichida poto ndinonzi dziripo idzodzo poto, shandisa idzodzo ndonyarara. Ndiye anotenga magumbezi. Rimwe gore ndakati ndoda kukutengera jera akarambake, akazoya naro, ndikati pakanaka. Kana akafunga kutenga something ndoudzwa zvaudzwa vamwe vese, indini okupedzisira kuzviziva. Handozivi kutengera mai vangu zvinova chinhu chinondidzimba mwoyo. 7, ndikada kutamba raundi nemamadzimai anoramba, hanzi vanokubira hauvazivi, asi anotamba. Handina kumboitisana naro naye. Zvakawanda tete, handingazvipedzi mufunge. Mashoko anobuda mukano memurume uyu akawanda ende anorwadza. Ndinonyatsoshaya chandakatadza panyika ini kugarisana naye. Zvino hondo yavapo kuti akuda mwana, asi ini netreatment iyi ndikutadza kugamuchira mashoko ake, asi zvakuita zveforce. Ndakamuti kugubvisa shoma, akati hazvimani kids zvekuroora. Ndashaya kuti ndodini, hadi ndishande kutengesa. I beg for his money like a street kid. Apa ndakamboudza baba vangu nekurwadziwa, asi vakangoti vachandibatsira ndiye nanhasi vedu vendatambura. Handitozivi kufara muupenyu, iyo marriage yacho. Munhu wacho anototi zvaataura ndizvozvo, hapana kupikisa vedu veka. Kana ruri ruvengo rwacho, ndariguta. Ndodawo mundibatsiro tete kuti ndozvinoitawo dzimba dzese, nekuti ndine pandoti ndikuita a shoulder to lean on. Ndovhazurwa ndonzi futi problem yangu haunzwisisi. Dai Mwari vandibatsira tete, marriage iri kurwadza. Ndombopawo mareasons ekusaisa mwana, asi hapana unozvinzwa. Zvongonzi mai nemwana mukupedza nguva nekutaura, dai wane mwana so. Ndobva ndapera simba kunzwa kuda kuzvipfuudza hangu.
nekuti mashoko awandisa ende anorwadza. Last time ndakanzi ukasaita mwana iyeyo chandipa no option than kutsvaka anoita, then iwe ndichakurwadza kusvika waenda chete. Ndikati hazvina kushata itako. Ndine certificate recare nelicense zvakanditisa nguva yecare nekuti ndiye aida kuzonoita zvetracking kuUK. Mwari vakanga vapindira, asi zvakazongogozha hazvo ndikabirwa mari ndichida kutenga COS. Mwari vakanga vandirangarira nekuti zvese zvaifamba zvakanaka tete, asi pekupedzisira zvikaramba. Ndichiri kungotsvaka basa neCV rangu iroro rakare, pamwe ndingaitawo lucky ndikaenda kunze nekuti mwoyo wangu unorwadza nezvinotaurwa nevana vangu zvavanoda apa mari yekutenga handina, asi murume ndinaye. Chero vabereki pavanondiudza kuti vakaomerwa, mari yacho ndinenge ndisina. Ndototya futi kumuudza nekuti anoita seasina kuzvinzwa, otochinja nyaya kana kuti anongoti mawana. Tete, ndanyora kuti imi nive dare mundibatsirawo nenyaya yangu, kuti ndodii pakuita mwana apa. Pfungwa dziri kupiringishana kuti dai ndawana basa ndasiya imba yacho nekuti handioni kusemunhu. Ndozvega zviri kundishungurudza. Please Tete newe dare, help me, notify me when we post. Ndapedza vasiya phone number yavo. Mahoti kuti kumba kwavo vanotumira every month. Vanhu vekumba kwavo one thing itange yadzimisha. Chandiri kuona ndechekuti vanhu vekumba kwavo vanowanzara. They become hungry and it like everyone. But vanhu vekumba kwamakoti havahwenzara January to December. Kana vakati havana shuga, pana chinhu chinogwadza sekuti uende kumba uone vabereki venyu vachiita life yekubatanidzira. Haidi chechipiri chanoda kuti uzoende chekuti mwana anobva kuna Jehovha. Imimi musamborega mapiritsi mai mwana zvimwirei mapiritsi enyu secretly. You can never be married to a man nekuti winter ichisvika. Our kids, they outgrow their clothes very fast. Vanokurumidza kukura. Vano outgrow hembe asichakwani winter tapinda kudai todi kwenga vapfekedze last day. Uyu murume haitwe. And the most painful part is iyo nyaya yekunzwa virigwa nezuva. Guys, ngatizvirege, let's drop this thing. Yekuti mwana anonoka kuuya. A lot can happen. Abatwa mutraffic or whatever. But ati ndandisina nhumbu ndakangonzi chidzokera kwanga uri. Ndokutodzokera kumunhu ari wrong. The rest of your life you're going to suffer because wakanzi chienda. You got married at 17. She was a teenager. Right now, ari kutambura. Mahoti kwai certificate rakaitisiwa because murume aida kuita tracking. Svika madam ngavachipinda. So whatever zvinoitwa kana kuri kuti iye ari kudii? Ari kubenefit. Varinokwanisawo kumupa mama malink ekuti vaapplyire caregiving. I think kuna naAustralia kunenge kuri nani. I don't know how we can do it, but maybe you can just leave it in the comment section. We need to help this lady. Vawane basi. Kugara nemunhu ari abusive kunoita kuti uzvikangamo. You forget yourself. You become so... Unoluza self-esteem. Because every day unonzwa unzoti stupid. Uri useless. Musoro pagore munorukwa katu. Odo uchingotenga zvewigi kamwe chete. Imwe plan idea munogona kuita ndeye kutongoti mimai every month mama kwa BP kuchibhadhara. Saka every month panodiwa 500 rand. You come up with a fee yemapiritsi. Motopuwa mari yemapiritsi every month, otherwise munofira munhu. Motomudza kuti otherwise ndinofa. Ndokuti muwane mari, otherwise mukasadaro mari haiwaniki. Munhu ari kutowana mari every day. Anowana mari nditraka, anoti mari anorinayo, but animo. Unoziva kuti vakadzi ndopa handisi kuti kudika kuti kudai ndoda kuti mundibate zvakanaka. Ndopa unoona kuti all the desperate times dzinoda desperate measures. Ndopa unosvika pakudlisa munhu. Handisi kuti dlisai munhu. Handisi kudaro. But ndiri kuti how long can you stay with a man anokushungurudza? Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Ndauyawo nenyaya yangu pano, ndinokufollowai kuTikTok kwenyu ndichinzwa nyaya dzevamwe, so ndati ndiitewo share nevamwe zvimwe. Ndingapora ronda riri pamwoyo wangu. Ndiri mukadzi ane makore 35 ekuberekwa. Ndakaberekwa ndiri umwe chete, baba ndokufa. Ini ndokuenda kunorerwa kumba kwamai nambuya vangu. Mai vakanowanikwa kumwe, vakaita vana vavo 4. Vari ikoko murume akazvisunga ndokufa. Mai ndokudzoka pamba nemhuri yavainge vaita ikoko. Mai vakauya vakatanga kundishungurudza vachiti haude vana vangu uye mbuya vanoda iwe chete. Vaigara vachinetsa namai vavo cause of me, vachitora hembe dzangu dzechikoro vachiviga mabhuku. Mai vangu ndikavati mama, madi mandiendesawo kudzinza kwangu sezvo makuti hamuchandidi pano. Mai vakaramba kusvika pandazodana nababa vevana vangu. Ndikatizira ndiri form 3. Ndaroorwa nemurume paye. Murume panga akuda kubvisa mari. Mai vakaramba kuenda neni kuhama dzangu. Ndakazoperekedzwa nasekuru mukoma wavo. Ndiye akanyora list
yamai yerora. Mwana wangu wekutanga ndakabara. Mai kana kuuya kuzoona mwana. Mai vangu vakazoona mwana wangu akugara nekuti ndanga ndawatengera jira ndirimo mukuroorwa. Rimwe gore ndakarwara. Mai vangu kana kundipepa samai. Murume wangu akavata natete wangu. Mai vakanditi wakaura ndiko kuda hama. Ndaiti kuenda kumba kwavo nemurume taitukwa tosiya zvinhu zvatinenge tauya nazvo toenda nemurume wangu. Ndikambosvika pakuti handichaendiko kumba kwavo. Takazonzwa vakutanga kunditaura ndikadzokera semwana, but mai vangu havandidi, havamire neni, vanondinyeya nevekunza. Ndikavasiyira mwana vakamuramba. Ndikaenda ndikatora mwana ndikanyarara. Ndakazonzwa vakutuma umwe mwana kuti andituke zvekuti ndakasvika pakuvabhuloka vose mai nemwana. Nanhasi hatitaudzane namai, but kana ndikaonawo mari ndinotumira ndiri zitete. Ndine bundu, handizive rudo rwamai nababa wangu ndinowada, but the way yavanondibata nayo handizivi kuti ndakatadzei. Nawo ndinochengeta vana ndega. Murume akaenda kana kuti vandifungirewo unonzwa vakuti uyu anonyima, but pari zvino ratova gore nokuonana nofoni. Ndinganzi ndiri kutadza here? Cause ndikutozama kuchengetedza upenyu ndisazviuraya. Murume nekoko, mai nekuku, ndoudza ani ndakaberekwa ndega. Hama dzakuona wakura nawo, murume akaenda nemumwe mukadzi, life iri kurema newana. Wekuudza handina, kwekuenda handina. Murume uya wekunzi andibate mushe yaamhondi, cause anozwa background yangu. Masvita tete nekuverenga nyaya.